Indonzi Mfaro Mugova, tinoitawo kosekusona. Ndiri pano pachamuteki, Functional Training Center iri mudharoini. Ndakatangawo kosi yangu yekusona 2023 muna January. Ndikutarisa kuzopedza 2024 muna November. Ndakasarudza kosi kozi ndine passion. Ndinoidawo kosi. Ende ndoda kuratidzawo kuti even vamwe vakafoira muzvidzidzo zvavo form 6 kana form 4 vanokwanisa kuwanikwa vachiitawo kosi yakadai ichizokwanisawo kana kuvararamisa kana kuitawo zvimwe zvavanokwanisa kuita nayo kosi. Ende ndoda futi kuratidza kuti nyangwe vanhu vechirume vanokwanisawo kurarama nekosi iyoyi yatinoita kosi yekusona. Kosi iyi ndokuzotarisira kuti ndichazowanikwa ndichaitawo kambani yangu yekusona ndichazogadzirawo lebo rangu. Ndinokwanisa kuzopfekwa even kana pasi rinoresa. Kosi ndakaisarudzira chandakaona chakanakira kwandiri. Ndinokwanisa kuzoitawo self-employ kuzvishandira ndega pasina pane munotsvaga basa. Kana kuti ndozokwanisawo kuzoemploya vamwe vachipindawo basa kana kuzotiwo ndinokwanisa futi kana kubatsira vamwe. Ende yakanakira kuti ndinowanawo chekuita handizosweri ndichiita kana zvedrugs zvemadrugs kana zvimwewo zvakashata kuba kana kuita sei. Ndozvandakasarudzira kosi iyi.